Vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, "Makadi zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Izvi zvesmuggling ndakazotosiyana nazvo mushure mekunge ndambobatisa madhamu pfuti vasingazvizivi kuti vange vachienda nadzo pfuti idzi kuZimbabwe. Pfuti idzi mukoma, idzo dzainge dziri 10 dzandakavabatisa vakaenda nadzo kuZimbabwe, because painge paine vamwe varume vainge vachidzida. Varume ava mukoma, vose vakazosvika pakusungwa because vainge vambofamba vachirova maarmed robberies. Ndega ndakazosvika pakuona kuti ya, polisi yemuZimbabwe inoshanda. Ndikabva ndati izvi ndinofanira kuti tige ndichisiyana nazvo. So even ndisati ndatombosangana namadhamu, ndo rainge riri basa rangu iroro rekutengesa maweapons kunyange muno muSouth Africa. Chakaitika kuti ndige ndichizosvika pakutengesa maweapons, ndakati ndichingosvika muno muSouth Africa, ndakabva ndatanga kutoshandawo kabasa kainge kari bo mukoma, in the security sector. Ndikabva ndatanga kudanana noumwe mupurisa. Saka mupurisa uyu iye ainge aine partner yake. Ndo paakabva achizouya kwandiri neproposal. Akabva ati vaikwanisa kupota vachindipa pfuti, pfuti dzavanenge vachiba kubasa, then inini task yangu inenge iri yekuzodzitengesa pfuti idzodzo. Takaita mari mukoma kani. Dzimwe pfuti dzacho mukoma, ndo dzataitotengesera even maNigerian vaya vainge vachiita zvedrug trafficking. So by the time ndichizonosangana namadhamuwo, ndakangozviitawo an innocent person, because kunyange kubasa ndaitoenda kubasa, uye zvekare nekuchurch ndaitoenda kuchurch. Saka madhamu vaisatozviziva kuti awa ndo maside hustle ainge achitondipa mari kutodarika salary yandainge ndichipiwa kubasa. So madhamu vakazoti vaine pamuviri. That was when I communicatedwo noumwe mufesi ainge akambogara kuno kuSouth Africa, aizviziva kuti ndo rainge riri basa rangu iroro. Akabva ati, "Shamwari, kunoku kwakabooka, tinokwanisa kutoita mari." Saka vakabva vandiudza kuti vainge vachida pfuti dzinokwana idzo kuita 10, but ndakabva ndachizoronga, ndikabva ndati pfuti idzi dziri 10 dzakawanda, ende kana ukada kuzoenda nadzo one after the other, unozogumisidzira wazosungwa paya. Ndikabva ndatotora advantage yekuti madam vainge vasati vava nepassport. Ndikabva ndati, "Iwe wava kufanira kuti unge uchienda kumusha unotora passport, so that kana ukazoenda kunobetserwa kuchipatara havazokunetse, uye zvekare nexenophobia." Madhamu vakabva vati it is okay. Ndakaronga deal mukoma nomumwe muzukuru wangu, akabva azondiitira maWhatsApp audio, because iye anoshanda saclearing agent pabhodha apa. Akaita mavoice note achiti, "Ah, sekuru, kunoku muri kuti mbuya vange vachidarika nekubhodha, pabhodha pari kupisa. Even kuZim side kana usitorina passport uri kutombonovharirwa." Kwamanashe, ndakabva ndachizoudza mudzimai kuti ndo nyaya yainge iripo. Akabva ati, "Zvino ndoita sei? Because ndanga ndatogadzirira kuti ndinge ndichienda kumusha mukoma." Ndikabva ndati, "Haisimbori problem, iwo wava kutoenda nekurwizi." Akabva ati okay. So muzukuru wangu ndiye akazoorganiza transport yekuti mudzimai wangu ange achizoenda nekurwizi. Apa ndainge ndavatengera grocery mukoma Nashi. Pfuti idzi ndainge ndakadziisa mumaflour. Ndakavhura muflour madhamu vasipo, ndikabva ndaisa pfuti. Apa flour idzi ndainge ndakatodzimaka. Ndikabva ndavaudza kuti maflour awa ari maviri, uye zvekare neraisi iri, hamusi kufanira kuti munge muchizozvivhura, because ndezveumwe munhu akandibatisa mari yake. Ukuwo ndaitocommunicata nevakomana vaya vaya. Ndikabva ndati muBeitbridge ndo mamunofanira kuti munge muchizonomirira madhamu, kuitira kuti mukasike matora maassets enyu. Vakabva vati iribo. Kuna madhamuwo ndainge ndakangovaudza kuti I'm not sure, but vanhu vacho munokwanisa kusangana navo muBeitbridge. Vakabva vati iribo. Ndakabva ndasunga sagariya mukoma, rainge riine maflour nerice, macho mainge muine pfuti dzacho idzodzo. Madhamu ndokubva vaenda, vakagamuchirwa nemuzukuru wangu, vakatsvakirwa motikari, ndokubva vachizoenda nekurwizi. Vakati vachingonoyambuka chete, vanhu vaya vainge vakatovamirira, ndokubva vavapa sagariya rainge riine zvinhu zvavo mukoma. Ini ndokubva ndatobhadharwa, ndainge ndakapiwa half price, but vakabva vazondipa full price mukoma. Zvinhu zvikabva zvatofaya paya. Ndokubva madhamu vazoenda kumusha, vakanotora pasipoti, vakadzoka. Nanhasi uno mukadzi wangu haatozvizivi kuti ndakamushandisa kuti ange achienda kumusha nepfuti dzainge dzichikwana idzo kuita 10 mukoma. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu, ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. I ya, makaoma mwoyo. Kudai kwanga kuri kunzi ivo amaiguru ava vainge vakabatwa nemapurisa, pfuti 10, it's obvious ka, munhu anotonyora. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava, hanzi pari zvino handichazviite izvozvo zvesmuggling nekutengesa maweapons. Yo, pakaipa. Saka munomu mapurisa acho ndo anotoba pfuti dzacho, vozotodzitengesa. Ya, ndo anonzi mahwani chaiwo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, "Makadi zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura mukoma kuti ndakaroyawo umwe murume. Murume uyu aidhiraivha mabhazi kuZupco uko, akazotosvika pakufa. So akandipfimba mukoma. Mushure mekunge andipfimba, ndokubva azondimitisa mukoma. Ndakarwadziwa because ndichizonosangana naye ndainge ndichiri musikana chaiye. Saka iye akandiudza kuti ainge anetsana nemudzimai wake mukoma Nashe. Sezvo ainge akandiudza kuti ainge akanetsana nemudzimai wake, ndikabva ndati iri bo, ndobva ndakabva ndabatira pamuviri. I then found out kuti ainge aine mukadzi wake mukoma. I accepted the situation mushure mekunge ndaudza amai vangu, vakabva vati, 'Azvinowanikwa mwanangu, sezvo iye achiti anoda vakadzi two, it is fine mukoma.' Andaichengetwa. Little did I know kuti ndo basa rake. Akatongondimitisa inini, at the same time achinomitisa vamwe vasikana vaviri. Saka tainge tava 3 mukoma, tose tiine nhumbu dzake. Pandakazofind out, mwoyo wangu wakarwadza because ndakamufonera, akabva anditi, 'Ah, tichiri murodha, tisati tasvika, maybe tinosvika in about 2 hours.' But ainge akanganwa kuti pandainge ndambomufonera akanditi, 'Ah, ndava kutoda kutosvika, maybe in about an hour ndinenge ndasvika.' Ndikabva ndati, pano ndava kuenda kunomumirira kurank.' Ndakati ndichinosvika kurank mukoma, ndakaona umwe musikana ainge aine pamuviri. Ha, hana yangu yakangorova mukoma pandakamuona musikana uyu. Ndokubva ndatsvaka hangu pamwe pekugara. Ndakabva ndazongogara zvangu ndakataimira bhazi rake. Bhazi rakatoti tichitosvika mukoma, ndokubva ndatoona ava kutohagana nemusikana uya ainge aine nhumbu. Ndakasvika pai, ndikamubvunza kuti ko what was going on? Ndokubva ati, "Ah, ainge achida vakadzi 3." He mukoma, kuitwa zvituta nemurume. After that ndopandakazofind out akati, "Ah, ndinoda vakadzi 4 mukoma." Ndokubva ndazoti, "Haina, handizvikwanise mukoma." Akandirwadzisa murume uyu, even though ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndinokwanisa kumuendera kun'anga, but akabva achizondiudza kuti inini pavakadzi vose vaainge akarara navo, ndini wekuti aitoona kutoti handitombonaki zvachose, in which akandirwadzisa mukoma. Ndokubva ndazoenda kun'anga. Ndakamuendera kun'anga, ndokubva ndachizopiwa mushonga wandaipota ndichizora kusikarudzi kwangu. So mushonga uyu unoshanda as in rukawo, but kutongokuvadza munhu waunenge wava kusada, but unofanira kuti unge uchizorara naye. Ndakaramba ndichingomunyengerera. Iyewo mukoma, zvekunyengererwa ndozvaainge achitofarira izvozvo. Akazorara neni mukoma Nashe, but akati achingonopedza kurara neni, akabva ati, "Iwe, sikarudzi yangu iri kuvava, kasi une infection here?" Ndikati, "Ah, no, handina infection ini mukoma Nashe." Akabva azotanga kurwara, ndokubva azosiya basa. Paakazofa, ndakanzwa kuti akaputika mabhora. Ndiyo confession yangu mukoma Nashe yandiinayo. So this is a warning kune vamwe varume avo kunze uko vanenge vari married. Kana watomitisa hako mwana weumwe munhu, kunyange uine mukadzi, but you have to make sure kuti you have to take care of that person, not to hurt that person, because haisi nyore kutongoshingirira kutoramba uchingodanana nemurume anenge aine mukadzi wake. Then at the end of the day, munhu wacho iyeye manje obva azotanga kukuitira chihure. Zvinorwadza sei? But ndiyowo secret yangu, mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu, ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya, pakaipa, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, "Makadi zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukoma Nashe, ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaenda ndikanorara kumakuva kuri kutsvakawo mbiri, uye zvekare nekuda kwekuti ndinge ndichizowanawo masimba ekuprofita. Mukoma Nashe, inini kwandiri sowe rangu ritori business. Mwoyo wangu unotorwadza, mukoma, kana ndikaona vanhu vachiita sekunge vava vashoma vanenge vachiuya kusowe kwangu, because ndinenge ndakatocalculata kuti nhingi uya kana akandipa 100 rand, nhingi uya akandipawo kana 300, nhingi uya nemaproblems ake aainawo, mamwe andinenge ndichitokonzeresa inini. Kana kuri kunzi akandipawo mari yakati, ndinotobhadhara rent, ndinotodirawo fuel mumotikari mangu. Saka vanhu vangu ndinotovaona semacustomers angu, uye zvekare ndinotozama kuti ndinge ndichivabata zvakanaka. Ukuwo ndichivabata zvakanaka, mukoma Nashe, ndinenge ndichikonzeresa maproblems mumamarriages avo, uye zvekare kumabasa, noti zvaiva zvekuti munhu anozodzingwa, but kungosangana nemachallenges zvekuti anobva azoya kwandiri achiti, 'Munhu waMwari, ndibetsereiwo.' So mukoma, pane pamwe pekuti life yakambooma, mukoma, ndokubva ndazodzokera kumusha. Ndakadzokera kumusha nemukadzi wangu, but ipapo tainge tava kutoda kutorambana. Munongovaziva vakadzi ava kuti kashoma kuti vange vachishingirira paya pekuti upenyu hunenge hwaoma. If you have such a woman wekuti unodzingwa basa, zvinhu zvinooma, munosvika pakurara nenzara, oramba ainewe, you have to thank God for that blessing, mukoma. Isusu vamwewo takaroorawo vakadzi vekuti havakwanisi kushingirira. Ndakati ndangodzoka kubasa, ndikaudza mudzimai wangu kuti ndainge ndadzingwa basa. Ndakabva ndatoona kutoti face yake yakatochinja, ndokubva atotanga kutonetsana neni, mukoma. Asi Mwari vakapindira zvavo, hatina kuzorambana zvedu. Mushure mekunge tatanga kunetsana, ndopandakabva ndachizoti pano ka ndinofanira kutoti ndinge ndichitosimbisa chipo changu kuti ndinge ndichikwanisa kuwana mari ndichibhadharwa. So patikaenda kumusha, madhamu vainge vasingatozvizivi kuti ndo mission yangu. Ndakazotovaudza apo pandainge ndava kutoita mafinal stages acho ekuti ndinge ndichizopiwa tsvimbo, mbiya dzandinoshandisa. But ipapo pandakaenda kunorara kumakuva, takatonetsana namadhamu vachitofungidzira kuti ndainge ndaenda kunoona umwe womukadzi uyo wandakaita naye mwana, but izvi zvakaitika ndichitori kuchikoro, ndisati ndasangana namadhamu. Tikatotukana chaizvo, mukoma, but ndainge ndakanzi yainge iri mhiko yandaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera. Handaifanira kuti ndinge ndichizomuudza mudzimai wangu kusvika ndava kukwanisa kutanga kuita mari. Ndiriko kumusha ikoko, mukoma, ndakatanga kufamba munzvimbo dzakasiyana siyana, ndikatotanga kutobatsira vanhu zvainge zvisingazivikanwa nemudzimai wangu. Aingopopota achiti ndava kudzokera kumusha kwedu, but ndaingoramba ndakanyarara zvangu. Then after vazondiudza sekuru vaya kuti ndainge ndichikwanisa kuudza mudzimai wangu nawo, ndokubva ndachizomuudza mudzimai wangu kuti izvi ndo zvandakaita. Madhamu vakangoramba vakanyarara, ndikabva ndaziva kuti zvainge zvatoita. Mukoma Nashe, mushure mekunge ndabatsira vanhu kuZimbabwe, ndokubva ndatanga sowe rangu. Ndakaita mari pasina kana nguva, mukoma Nashe. Tainge tatotenga motikari, tikaiisa pamushikashika. Church ine mari, mukoma, because chakanakira church ndechekuti hauna malosses aunoita, unenge uchingoita profit chete. Hauna stock yaunonzi iyi ndiyo stock yaunoenda uchinohodha. Vanhu vanogara vaine maproblems, and worst of all, kana ukakwanisa kuzopiwa mushonga wekuti unotokonzeresa maproblems muvanhu, vanhu vachizouya kwauri, unoita mari, mukoma Nashe. Takabva tachizodzoka kuno kuSouth Africa, ndokubva ndatanga kubatsira vanhu zvemachokwadi, uye zvekare nemaSouth African vakatotanga kutoya kwandiri. Ende kana ukakwanisa Kubatsira muSouth African anenge aine mari zvezve zvekuti unoenda pamba pake, handiti, obva watoona kutoti pamba pake pane zvinhu zviripo. Iwewe obva wasiya wasimbisa zvinhu izvi, but unofanira kutotanga wataurirana nazvo mumweya kuti panapa iniwo ndiri kutsvaka mari, ndiri pakutsvaka. Then kana wazvisimbisa, wobva wazozviudza kuti une kumwe kwaunokwanisa kuzoenda kunozvisiya, because izvo zvazvisingadi kuparadzwa kuti zvinge zvichizodzokera kuvafi, zvinoda kuramba zvichingorarama muno munyika yevapenyu. Saka kana ukazvibvisa pamba ipapo, unozvisiyawo pane imwe imba, hazvimbonetsani newe kana kukurova. Munhu anongonzi akarohwa nechikwambo akaurawa ari muprofita ndeuyo anenge azama kuda kuchiparadza iye asina simba. Asi kana ukataurirana nacho, hachimborambi. Unotochiudza kuti pane kumwe kwandinoenda ndikanokusiya, ukatorarama zvakanaka. So ndozvandakaita ipapo. Ndakasvika, ndikabva ndaona kuti mune imwe spare bedroom yevana vavo vasikana ndo mainge muchigara chimwe chikwambo chaipota chichirara nevana vavo vasikana. Chikwambo ichi chaiswera muswero wese wezuva chiri pasi pemubhedha. Usiku vasikana ava vaizongoona kitsi inenge yakagara pahwindo. So kitsi iyi chainge chitori chikwambo ichocho. Chaiwanzokufarira kuvatarisa apo pavanenge vabva kunogeza, paya pekuti munhu anenge ava kuzora mafuta akashama achiita sei. Kitsi iyoyo inenge yakangogara zvayo pahwindo yakadongorera. So mukomana chi ndakabva ndachizotaura nacho chikwambo chiya, chikabva chabvuma. Ndikachiudza kuti ndaikwanisa kuzonochirasirira kune imwewo family, ndobva tawirirana, mukoma. Saka ndakangosiya ndavaudza kuti pano pane chikwambo chakadai, chakadai, chakadai. Zveshuwa ivo vakabva vatozviona kutoti chainge chiri chokwadi. After that, mukoma, vakazosara vonetswa nacho chikwambo chiya, vakabva vazondidaidza. Ndipo pandakabva ndazovaomesera, ndikabva ndati, ah, kana muchida kuti ndinge ndichikubatsirai, inini ndinoda chakati nechakati nechakati. Saka vanhu vaya vakandipa mari nemotikari, but motikari yakazotorawo nguva kuti vange vachizondipa, because vakati chitipawo mukana wekuti tishande tikwanise kutenga imwe motikari. After vatenga imwe motikari, ndokubva vazondipa iyaya. Madhamu pavakatoona kutoti tatova nemotikari apa, tiri kuita mari, that was when she started supporting me. Uye zvekare dzimwe nguva vanototsanya, mukoma, vachitotsanyira sowe redu kuti ringe richizokura, uye zvekare tinge tichiramba tichiita mari. Ndakangozviudza kuti muno handidi kuzoita machechi akawanda, because zvinozokonzeresa maproblems. Machechi iwawo andiinawo ari maviri kwandiri atori right, because kuZimbabwe ndinobetserwawo nevamwe veukama kuzowe rangu ikoko, uye zvekare nekunoku. So it is easy to control vanhu vedu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Apa iwe unenge uchitoenda kuchechi, apa munhu anenge achitokuona secustomer, hanzi vanhu vedu. Ya, pakaipa, pakaipa. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava mucomment section. Tingavati ndimadzibaba here? Munhu akamboenda akanorara kumakuva, zvinoita here kuti munhu iyeye ange achizonzi madzibaba? Ameno, munozvionawo sei vedare? Asi ngatitaurei navo mucomment section.